Ini nyaya yangu yakamira yakadai. Ini ndakafirwa nababa naamai ndichiri grade 3. Handina kuzokwanisa kuenderera mberi nechikoro. Baba vaive nevakadzi 4, saka ndine masisters nemabrother vane mari inotyisa, but kuti vandionewo pakaipa. Ndinogara navo. Ndakabva ndaiswa kune imwe imba kwandinogara ndichichengeta ndega. Sometimes ndinoswera ndisina chandadya. Apa vakandiudza kuti ndiuye kubasa, pei yacho ishoma zvayo yavanondipa. Haikwane ndaitombosviki kana $100 kuti nditumirewo mukadzi nemwana kumusha. Pari zvino ndafunga zvangu kuromba ini ndozvichekeresa inini pachangu kuti ndibatsirewo mwana wangu, because handina kana kuwana mukana wekuita kana kosi zvayo yekuti ndinotsvaga basa. Chandinoziva kutengesa chete, asi nemamiriro azvakaita, kana switi zvaro rekutumira mwana kana chero kumusha, kana mari zvayo yekuti nditumirewo mukadzi wangu atengewo chikafu nemwana, handina. Ndoitawo seive hama. Ndafunga hangu kuti ndoromba hangu, ndosacrifice life yangu. Thanks kune vachabatsira.